mungatitaurirawo pamusoro pemachitenda. Chikoro chinonzi Machitenda kuti chakavakwa rini kamungava munoziva nemakore. Vagari varimo vanga varimo kubva nakukara vakafanana navagono. Toda vanhu vechikuru vanga varimo. Vana vagono pama examples evanhu vanga vachigara mumachitenda vanga vavanani uye vanga vabva kupi vanhu ivavo. Mungatibatsirawo nekutiudzawo ruzivo ukoko. Ndinoita sokuziva sokuti baba vangu vakanyanya kushandapo vari komiti wechikoro. Saka chikoro ichi chamachitenda hachisati chiri chikoro chavana muneri sekuru vana AA lozi senior. Chikoro ichi chakagovegwa kumusutu. Musutu wavakabva naye South Africa vachizobvura Mogestai. Saka vakati wete icha chikoro chakovo. Chikoro chokutanga ndi Murambwe cheMogesta. Ichi ndichava Mkwiri vaigara paya paseri pavajona paya. Saka chikoro ichi chakatangwa 1914 chiri paNikanda pachikomo chiya ichocho Nikanda kwana Berini Mombe uko ndo pachaiva chiri chamapango. Kuzokwira paya pamusoro yavaongorori yokuona kuti pakakwirira potovona kose ndokupi. Ndo pavakazokwira vese apa. Chikoro chinzi Machitenda chakanzi chitenda ndo zita rokutanga.